Right guys, kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirare 263. Pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani pathis YouTube channel, make sure to subscribe wa turn on that notification bell. Muri yeZimbabwe, maupdates andinouya nawo panapa paHatirare 263 manews updates echokwadi asina nhema mukati. Chekutanga, mhuri yeZimbabwe, pana chiremba vari kupedza masports vanonzi Vadare Munetsi, Sekuru Mudare Munetsi. Zita ravo rinoti netsei haro pakupronounce. Havasi vemuZimbabwe, ndevekuMalawi. Andiri kuzivisei munhu wenhema, ava vanobatsira zvemhando yepamusorosoro, vanobatsira, handisi kukunyeperai. Namba dzavo ndo dzandichaisa pascreen dzakanzi Sadare, Sekuru Sadare. Vabatei, vafonerei kana wakabirwa, une zviri kunetsa, uchida upfumi zvakawanda, wakabirwa mari yako, uri kushanda but hapana chai zviri kushanda, uri kushanda but haisi kutenga chinhu chisvinu, uri kurondwa, hauroorwe, hausi kubata mbereko, vari kupedza masports, handisi kukunyeperai. Saka ndikuti vafonerei, namba dzavo ndo dziri kubuda pascreen apa. Pandichakukuisirai yangu kashort video kavo vachitaura nevazukuru vavo, ndovanda kuisirai next update yengozi yanetsa kubva kuJongwe. Ndationei first update. Mukasei vazukuru, mamukasei kwese kwese kwamuri matimana enyika. Wenyu Sadare Munisi. Vazukuru, inzwai, kana muchida kubatsirwa, muchida kupona, huyai kwaSadare Munisi kuno kuHarare, Kuwadzana 3. Kana kuri kuti kune vaya vanotambudzika nemakumbo, mamwe akazvimba, vamwe havasi kukwanisa kufamba, kune vamwe vari kudzingwa kumabasa zvisinganzwisike, nevaya vanonzi ivo havasi kubata pamuviri, huyai tiite basa. Last update, last update, update iyo yejongwe iri kunzi ranetsa. Ngozi yejongwe yanetsa. Vamwe vari kuti hanzi jongwe iri rakaurayiwa risati rakuda kufa. Pane vaya vanozoti hanzi vhidhiyo takamboriona, kwozoita vasina kuriona, ndo vatinenge taisira kana kuti update. Vamwe vasina kuona, vakaona iri iri takuisira yaradari Munetsi iyo ite tibatsirike, mhuri yeZimbabwe. Saka stay tuned, ndine update yandiri kukupai manje manje yemunhu awanikwa akafa. Zvimwe ihama yako, handiti? Update iyi pamwe munhu wekuziya, ende zvinhu zvinorwadza. Saka update yandichakupai, vhidhiyo rino richingopinda mu200 likes, kana uchingopinda mu100 likes, ndakukanda update iyoyo. Much love. Ndinonzi Brian Chiringinda. Ndaka vabereki vangu vakakurira kuMapinga, asi pakatorwa mafarms vakazonotenga musha kunonzi kuKenzamba. Saka vakatama nezvinhu zvavo zvese, zvinoti huku nei, papasina hapo mbudzi, papasina mombe, asi paive nehuku, ndo dzavakatama nadzo, ndobva vaenda nadzo kuKenzamba. Takagara zvemakore mashoma tiri kuKenzamba, asi pamakore mashoma atakagara ikoko, vanhu vaipfuura nepamba vachinochera mvura kuchibhorani. Zvino pakaita jongwe hombe repamba raisada kuona vanhu vakwegura. Wese angoti chembere mumuzera rikamuona, chero riri kwariri, raimhanya kunorova munhu iyeye. Uye chainyanyoshamisa ndechekuti kunyange zvikanzi harisi paruvanzi, riri nekwariri, asi kuchiuya munhu ati kure kurodhi kwataibva nako kubhazi, raiziva sei kuti kune munhu ari kuuya. Waitongona richimhanya richikwidza, rosvika romuchungudzira, romurova. Saka raimara makumbo aya, ndokwaraitangira kurova, richimara zvekuti vanhu vaibuda ropa richirova. Asi pane parikazorova umwe. Kurova here kana kuti rairuma? Zvese, because raishandisa mapapiro, makumbo nemuromo wacho zvese, zvekuti waitozongoona munhu makutomubatsira, makumupukuta, arumwa arumwa, amarwa marwa, atove neropa, azara ropa mumakumbo. Saka baba vangu vakazoti a ratomboenderwa kwasabhuku kunzi kune jongwe riri kurova vanhu, asi riri kurova vanhu vakuru chete. Sabhuku vakashamiswa nhasi, havana kutonga kwavakaita. Mazera api ainyanya kurwiswa nejongwe? Tingatoti pakukura kwataita kuti ndovataiti ava vachembera. Ma70 zvichienda mberi. Zvichienda mberi ndo vai vamwe. Kukatouya vechidiki vese, kana angave murumewo ane mhuri yake, hapana zvaraiita, asi munhu akangoti chembere chete rairova. Nekudaro pakabviwa kwasabhuku, sabhuku akangoti chigadzirisai kuti zvisakonzere matambudziko kuvanhu. Baba vangu ndopavakazopa decision yekuti ah no, iri ngarife jongwe iri. Zvishuwa tisi takanzi tiridzingirire namukoma wangu, mwana wabamukuru wangu anonzi Amon. Takaridzingirira, asi patakasvika tichinoda kuti tiribate, tichiti haa, raneta iye zvine. Parikanopotera pachidene paive nenyoka inonzi chiva, ndoparakasvika richinogara ipapo. Isusu pakuda kunobata jongwe riya, chiva chechi, ndopatakanzwa kuti pane chimwe chinhu chiripo chisiri jongwe, because chakabva chashona kuburitsa sound yachinoburitsa chi. Ndobva tatomboregedza takuti jongwe haridaro, kwakuzonyatsopatarisa toona, ah, patori nenyoka iyoyo inonzi chiva. Saka tobva tatombobaya baya jongwe kuti ribve ipapo, ndobva ratobva, ndobva tazouraya chiva chiya chiya, ndokuridzingirira futi, ndobva taribata. Mukoma wangu iye ndiye akaricheka. Tadya jongwe iri, takazongoti, ah, risi kunaka, rakura. Vanhu vese vachingoti, ah, ranga rachembera, maybe ndosaka risiri kunzwika test yaro. Ndobva tatongoti, ah, zvejongwe zvadini, zvejongwe zvapera. Isusu varidzi vepamba, kurova kwaiita vanhu jongwe sesu vadiki zvaitotinakidza, asi vakuru ndo vataizonzwa vachikurukura nezvaro, vachiratidza kuti vari kutonetseka kuti chingave chii chinenge chichiitika. Kunyanya baba vangu namai vangu vainetseka nazvo chaizvo, uye pane vamwe vaitombouya vanga vakunzwa kuti jongwe ndo zvariri kuita, vachibvunza. Saka vaiti vakauya vanenge vakatarisira kuti vacharohwa, vobva vaona havasi kurohwa, asi ukangouya munhu ati kure ati chemberei, raibva rarohwa. Saka baba vangu namai vangu vaigara vachinetseka naro kuti pane zviripo, asi vanga vasingagone edu kuti tsanangura. Asi isusu vadiki hatina kunge takaona dambudziko razvo, pakuti taitonakidzwa tichitoseka vanenge varohwa, vaiti, ah, vazodonhedzwa nehuku, tichitodaro. Sekuru vanoti jongwe vakanga varitora kupi? Sekuru havana kumbotaura zvejongwe kuti vakarwana kupi. Sekuru chavakataura kuti chandinacho chandakapiwa, vaiti vakapiwa ari mafuta. Tinotarisira kuti ndo vakazoti ndo andaka gaba racho, bhodhoro racho ndo randakanocherera muvhu kupurazi kwavaishanda. Takaridya tiri kukenzamba, saka upenyu hwakatiomera. Mararamiro ekukenzamba ndeyekuita goridhe, saka tatisazvigone, chibage chasinganyatsoiti. Ndobva tati ngatichidzokerai kumapinga, kwanzi kuri kupiwa minda zvakare. Ndobva tatowana minda mitatu, watete vangu newasekuru newababa vangu. Ndobva tadzoka kumapinga, saka tatisagare pamwe chete, tatakugara inini nababa vangu taigara pedu, sekuru vachigarawo pavo, tete vachigara kwavo. Asi kwasekuruku jongwe iri rakazowanika zvaraka rakangoita ratakauraya kugenzamba, ndo ratakangoona riri pasekuru vanaro zvekare. Raive tsvuku rine mutema muhuro, ndo zvaranga rakaita. Takazongoona vanaro jongwe irororo. Uye zvadaro ndo pakazofa mbuya vanga vafa, matambudziko ekuzoti pazonyatsa kuoneka kuti pane. Ndo sekuru makavabvunza here kuti ujongwe ratakauraya iri kukenzamba zvatakurionawo zvakare sei kuno kumapinga? Makavabvunza vakati kudii? Sekuru vakabvunzwa nana bamukuru nababa vangu, ndo vakavabvunza nezvejongwe iri. Ndopavakazoita sarudzo yekuti a andei tiritakure tinorisiya kun'anga. Ndoita sekuti ndofunga zvinhu zvee zvandinazvo ndo zvakaiwa jongwe, saka andei tinozvirasira kun'anga. Ndobva vaenda kun'anga kuMaryland, kwavaiti ndo kwavari kunorasira. Vakatobuda vakadaro, vakatomukira vakaenda, asi vaenda vachiti vari kunosiya jongwe, chinangwa chavo chachiri chekunosiya zvinhu izvo zvobatsirwa kuti zvachena. Asi vachidzoka kumba vese, vachisvika muruvanze, vane zvavaifanira kuita zvavanga vakanzi nen'anga iyi vaite pavanosvika paruvanze. Asi vasati vatombodaro, vakatoona jongwe ndo rakatanga kutobuda muchange house, ritori nesheshe dzaro mumashure, richitobuda iro jongwe ravatakura vese. Vakabvumirana kuti jongwe ritaritakura tikanorisiya uko. Vakarona richibuda muchange house. Kwandinofamba inini, kwandaienda kwese, ndiri kuudzwa kunzi zvine chekuita nejongwe. Ndiri vari kunditi because kwandiri kuenda kumaprofita vari kuti waita mudiki nazvo, zvinoda mhuri yenyu. Semhuri kumba kwedu kunofiwa zvisingatsananguriki. Chinoshamisa pakufa kwevanhu vekumba kwedu, hakuna zvimwe zvirwere zvatinotaura kuti, a ah, uya uya akazobatwa shuga, kana kuti uya akazongofa neBP. Hakuna zvakadaro. Vanongonzi anwa mushonga kana kuti aisirwa mushonga kubasa. Zvikasadaro unongonzi arohwa nezvinhu. Ungaite vanhu vangani vafa munguva diki diki? Pamakore mashomanana, kwafa vanhu vanosvika 12 pamakore mashoma aitika nyaya idzi. Vanhu vafa vanokwana kuita ivo 12. Ndichizoverenga nambuya ndevechi 13.